Mupiro weSvondo 6 April 6 Kubvumbi 2025. Tichirangarirawo hama vadiwa kuti nguva yaswebera, nguva yokufa kwaIshe wedu Jesu Kristu. Tichirangarirawo chikonzero chaakafa, chaakafira uyezve kuti zvinorevei kwatiri. Yatipindei pakuimba. Tine dama renyu Mwari noupenyu naro rinotizivisa zvivi noMuponisi wedu rakafamba iro dama richafamba iro ose marudzi enyika amirira iro dzinokundwa hondo dzose. Neridama Ishe ichazara nyika yose neridama Ishe dzose nzizi dzapanyika dzichafara naro navanhuwo sevenyika vopfumiswa naro dzichapera hondo dzose nezwi renyu Mwari kuchauya kuwadzana nezwi renyu Mwari. Amen. Amen. Chiverengwa chedu chanhasi tinochiwana pana Ruka. Ruka wegumi nenhatu Kubva pandima yokutanga kusvika pandima yeshanu. Yativerengei kana tapawana. Zvino panguva iyoyo vamwe vaivapo vakaudza Jesu nazvavaGarirea vakanga vavhenganisirwa ropa ravo nezvibayiro zvavo naPirato. Jesu akapindura akati, Munofunga kuti vaGarirea ava vakanga vari vatadzi zvakanyanya kupfuura vose here, zvavakatambudzika nenzira iyi? Ndinokuudzai kuti kwete, asi kana musingatendeuke, nemiwo mucharaswa mose. Kana vaya gumi navasere vakafa pavakawirwa neshongwe yeSiroamu, munofunga kuti vakanga vane mhosva kukunda vamwe vose vaigara muJerusarema here? Ndinokuudzai kuti kwete, asi kana musingatendeuki, nemiwo mose muchaparara. Amen. Mwari akomborere mashoko ake averengwa. Ndanzwa izwi renyu rinondidaidza Kuzoshambidzwa muropa robva pamuchinjikwa Ndouya Jesu kwamuri Ishe Kushambidzwa muropa robva pamuchinjikwa Ndashaya masimba imi muchandipa Munondishambidza kwazvo, munonditsvenesa. Ndouya Jesu kwamuri Ishe, kushambidzwa muropa robva pamuchinjikwa. Jesu wandidana ndiwane rutendo. Rudo norunyararo pasi nokudenga. Ndouya Jesu kwamuri Ishe, kushambidzwa muropa robva pamuchinjikwa. Jesu wosimbisa nduramo mukati, wapamhidza ngoni dzake panzvimbo pechivi. Ndouya Jesu kwamuri Ishe, kushambidzwa muropa robva pamuchinjikwa. Toombera ropa, toombera ngoni, chipo chabva kuna Kristu, iye Mwari wedu. Ndouya Jesu kwamuri Ishe, kushambidzwa muropa robva pamuchinjikwa. Amen. Jesu unoti kuna vadzidzi vake, uchitaura pamwe chete navaFarisi, uchitaurawo nevose vakanga varipo, vakanga vakasiyana siyana, vakanga vane kutenda kwakasiyana. Unoti haana kuuyira vatsvene asi akauyira vatadzi. Zvikanzi ndakauyira makwai aIsraeri akarashika. Nhasi zvifunge, zvitarire kuti kubva paPaseka yapera kusvikira paPaseka yatava kuda kupinda, hauna kumborashika here? Kana wakarashika wakadzoka kangani? Zvitarire mukati mako kuti hauna chigumbu here? Ndiani ari kukugumbura? Ndiani ari kukumanikidza? Kana wakagumbuka, hakuna chimwe chinhu chinokurapa panze pekutanga waisa zvose kuna Mwari, wonamatirawo nemunhu ari kukugumbura, wonamatirawo nemunhu ari kukutambudza. Zvokwadi, dutu riri mukati mako riri kukukanganisa pakutenda kwako richabviswa. Uchasunungurwa kuti Mweya Mutsvene upinde utange kukurayira munzira dzaunofanirwa kufamba. Nekuti Mwari unovenga munhu unokuvava mukati make. Munhu unoda kugara achifunga zvakakuitira mumwe munhu zvakaipa. Zvisinei kuti munhu iyeye wakutadzira. Zvitori nani kuti uende kune munhu iyeyo upopote umutaurire kuti wanditadzira. Ugozviisa kuna Mwari. Kana wakanga uchida kubvisa chinhu chiri pachifuva pako. Kana usingagone kuzviita nekuti kazhinji hatina simba racho. Kana watozosvika pakuvaviwa nokuva nedutu mukati memwoyo mako, chikonzero ndechekuti hauna simba. Nyangwe une simba, dzimwe nguva haugone kutaura. Zvipei kuna Ishe wedu Jesu Kristu kuti tibve pakurashika. Hamusi kuona here kuti ava vari kutimanikidza, ava vari kutitambudza, vari kutiisa pakurashika isu tichitenda, isu tichiti takawanikwa naIshe wedu Jesu Kristu. Zvakafanira sei kuti mutendi agare achifunga kuti miedzo inouya asi iye uri pakukunda muna Ishe wedu Jesu Kristu kwete panyika. Yatiimbei Ishe ndinzwei nokufara. Ishe ndinzwei nokufara, ndinzwe netsitsi dzenyu dzamunopa vanhu vose, ngadziuye mandiri, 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 ngadziuye mandiri. Regai kundisiya Baba, kana ndiri mutadzi, ndinokuipa pamwoyo, asi uyai mandiri, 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 asi uyai mandiri, uyai pano muponesi, ngandichengetwe nemi. Kana muchindishovedza, ndichauya kwamuri, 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 ndichauya kwamuri. Mweya Mutsvene waMwari, regai kundipfuura, ngandione ndiri bofu, taurai izwi resimba, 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 taurai izwi resimba, Rudo rwenyu Mwari Baba, ropa raIshe wangu, nokuwadzana kwomweya kungavepo kwandiri, kwandiri, kwandiri. Kungavepo kwandiri. Amen. Manzwa imi pakuverenga kwedu pana Ruka 13 kuti Ishe wedu Jesu Kristu anotitaurira kuti tigare tichizvitarisa. Hongu zviri nyore kuti titarise vamwe vanhu tichiona kutadza kwavo, tichinongedza pavanotadza napo. Asi zvingatibatsirei kuti tiri vanhu vekungoti vamwe vatendeuke isu pachedu tisingatendeuke pazvitadzo zvedu? Ko wadii kutora nguva yako yakakosha zvichida husiku wakuenda kunorara, zvichida mangwanani uchimuka, kuti zvokwadi pandinombokanganisa napo ndepai? Nekuti zuva kubva pakutanga kwaro richinonyura hapana paungaregedze kukanganiswa nechimwe chinhu chinofema nyangwe chisingafeme mukati mezuva iroro. Mifungo inouyawo kwauri. Mifungo ipi iri kukukanganisika? Iri kukonzera kuti udzokere shure? Iri kukonzera kuti urasike? Nekuti munoziva imi, mutemo unotitonga pamusoro pechinhu chatinoita nechinhu chatisingaite. Zvinhu zvinobatwa nenyama. Asi mutemo waIshe wedu Jesu Kristu unotitonga pamusoro pemweya. Naizvozvo mweya yedu inoda kururamiswa. Zvakanaka sei kuti upote uchitendeuka misi yose. Zvikanzi imi makanzwa kunzi vaGareriya vakanga vasanganisirwa ropa ravo rezvibayiro. Makanzwa imi kunzi pakanga pane vanhu vakavidonherwa kana kuti kuwirwa norusvingo rwapaSirowemi. Jesu Kristu anotibvunza kuti, Munofunga kuti ivava vakanga vari vatadzi kupfuura imi here? Hongu, hama yangu, waita zvakanaka, wanongedza chivi chiri pane mumwe. Icho chikonzero chaita kuti umboona chivi chake chinotaura kuti pane chimwe chinhu chiri pauri chinokuzivisa kuti apo pane chivi apo. Zvino zvawakwanisa kunongedza pane mumwe, wambofungawo here kuti hapana chimwe chaunotadza chakaida kuita saichocho? Zvino kana uchishaya munhu kana nomumwe anokuti nerimwe zuva, aiwa iwe uri kukanganisa naapa, hauone kuti zvichida uri munhu wakatukwa naMwari nekuti hapana ari kuda kuti utendeuke pachivi chako. Ari kuda kungoti murambe muchienderera uchingoenderera nechivi ichocho kusvikira wapinda mugehena iwe uchiti uri mutendi unopinda mukereke mazuva ose. Iwo mutemo wakaunzwa naMozisi wakakosha. Unotizivisa kutadza kwedu. Asi mutemo wakaunzwa naIshe wedu Jesu Kristu mutsvene unotizivisa kutadza kwemweya yedu. Iye Jesu Kristu pachake achitaura nemukadzi wakanga wakagara patsime reSiroa akati, Mwari unotsvaga vanomunamata mumweya nomuzvokwadi, nokuti Mwari mweya. Tabva pakunamatira panzvimbo, tabva pakunamatira panyama, tauya pakutarira mweya yedu kuti ndiwo mweya here watakaiswa matiri naMwari? Ndiwo mweya woupenyu here watiri kurarama? Usafunge kuti kana uchingotodza uchitevedzera zvinoda nyika, Mwari uchakunzwira tsitsi. Ndicho chikonzero chaakakupira murayiro, akagokupira mweya wake, akagokupa Jesu Kristu kuti uzive pauri kutadza napo. Usaite gundamusaira navakananga mudondo. Usabvume kuparara pamwe chete navatadzi. Iwe unogotendera kuti joko rakaiswa pavatadzi pamutsipa yavo ugobopwawo pamwe chete navo kuti zvigodiniko? Bopwa pamwe chete navatsvene. Hama yako ndiJesu Kristu. Zvokwadi hauna hama panyika. Hama yako ndiJesu Kristu. Hama yako, yako iwe ndiro shoko raMwari. Iyo mutemo yaakakupa. Hama yako mweya mutsvene waMwari. Ini handizi hama yako ini. Nekuti handingaite rudo runopfuura rwaMwari Baba vari kumusoro. Kwauri. Rudo rwandingakurakidza panyika panapa dzimwe nguva runotopedzisira rwasvitsa pakukuuraya iwe. Ndingakupe makeke, ndingakupe ice cream misi yose, ndingakupe nyama yaunoda nemiriwo yaunoda, ndingakupe sadza rezviyo, sadza remhunga, sadza jena rengwerewere. Asi zvose izvi zvinosvika pakuti ufe. Hama yako Ndiyo hama yaunayo kudenga. Hama yako yapamwoyo ndiye Jesu Kristu Mwanakomana waMwari. Hama yako nomudzidzisi wako ndiwo Mweya Mutsvene waMwari. Usanyengerwe nemunhu anokuti anokuda iye achikuisa muchivi. Hama vadiwa, naiwawo mashoko ndinoti nhasi zvakwana. Amen. Mwari akomborere mashoko ake averengwa, agokomborerawo kutaura kwomuranda wake. Amen and amen. Ndaiwana hama yakanaka, ndaiwana hama ine rudo, o ndaiwana hama yakanaka, ndaiwana hama ine rudo. Ndiyeyu Jesu wakanaka, wakandifira pamuchinjikwa. Ndiyeyu Jesu wakanaka, wakandifira pamuchinjikwa. O ndaiwana hama yakanaka, yakandifira pamuchinjikwa. O ndaiwana hama yakanaka, yakandifira pamuchinjikwa. Ndiyeyu Jesu wakanaka, wakandifira pamuchinjikwa. Ndiyeyu Jesu wakanaka, wakandifira pamuchinjikwa. O ndaiwana hama yakanaka, yakandifira pamuchinjikwa. O ndaiwana hama yakanaka, yakandifira pamuchinjikwa. Amen. Kuchipedzisa svondo tinoimba tichiti mutiropafadze Mwari endai nesu kudzimba Tichifunga dama renyu tichirirangarira. Tinyaradzei isu tose, simbisai mwoyo yedu. Kana tosvika kudenga tichakurumbidzai. Kana tosvika kudenga tichakurumbidzai. Amen. Rumbidzai Jehovha, imi ndudzi dzose dzavanhu. Mukudzei imi vanhu vose, nokuti ngoni dzake kwatiri ihuru. Kutendeka kwaJehovha kunogara nokusingapere. Hareruya! Ngoni dzaIshe wedu Jesu Kristu nerudo rwaIshe wedu Jesu Kristu, ngoni dzaIshe wedu Jesu Kristu norudo rwaBaba nokuwadzana kwoMweya Mutsvene ngazvigare nesu, zvifambe nesu, zvitichengete pose patinenge tisi pamwe kubva zvino kudzamara kusingapere. Amen. Fambai munyasha. Nesuwo tichasara munyasha. Tatenda.